He went to extremes of selling his own car. Ko kana ndanyura, my way ko kana ndanyura. Guys, moyo muti unomera paunoda. Amungazokwanise kudzira munhu kuti aiwa iye haaite tora uyo kana kuti uyo anoita tora uyo. Munhu anozongotora waanoda. So guys, nyaya ndadzoka nayo panapa nhasi inyaya yekuti yakatyamadza vazhinji. Nyaya ndauya nayo inyaya yaEvangelica Sunday. I think mese munoziva Evangelica Sunday. Musikana aengage guys. But before ndisanda kuradzika video kana kuenda mberi nenyaya yedu, ndinokumbira kuti kana uri mutsva panapa ingobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema daily updates andinouya nawo panapa. So guys, news dziri kufamba idzo dzichiti socialite Evangelica Sunday wekumboti anokechesa $200 is now engaged. The boyfriend says he sold his car kuti atenge expensive ring. Guys, wongonotora hako snuka yevaridzi kana mutamba wouya wodyara padeni. Guys, avanhu anongotema guys, but singazozive maybe munhu anochinja. But inini chandoziva zvangu ndechekuti shiri nemuririro wayo hairegi. Imbogaya panhu pakarohwa nakofi. Because I still remember Evangelica Sunday achitaura iye achiti inini ndakadyiwa nakofi, mushonga wangu wakatoshanda pandakadyiwa nakofi. Guys, aiwatongoti congrats kuna bamunini vakofi pamwe chete naEvangelica avo vaengager. So Evangelica Sunday ataura iye akati aiwa mukomana uyu aibvira kundinetsa kudhara, but ndazitoshamisika kuti ndini here ndaengager nekuti mukomana asvika iye pakutengesa mota yake chaiye kuti akwanise kunge achiengager neni. Pamwe pacho ndo patozongoti love is the beautiful thing. Guys, uye rudo vaviri wechitatu anotsvageiko. Tisu tenta kuda kutongopindawo pakati pevanhu, pakati perelationship yevanhu. So ngatinzwei nekuzvionera Evangelica Sunday achitaura iye achiti mukomana akasvika pakutengesa mota and she is happy kuve engaged. It's such a pleasure for me to be having you around. But I would love to start with you, Evangelica Sunday. How do you feel being a married woman? No, I'm not married. I'm engaged. I was actually engaged today. As a surprise, I didn't know that he went to extremes of selling his own car to do this, because he told me that his car is facing so many problems, but he actually sold it. I had it from his friends just now that he sold it. But really, why did you go to that extent to be with me? Everything is just happening so fast. Even me, I'm still so confused. Am I really wearing this ring, or I'm still dreaming? I really want someone to wake me up. Am I really in a dream, or something is happening? I'm so God, I'm so like, is it me? I'm overwhelmed, honestly speaking, and I'm so happy that I have this man in my life. Thank you so much, honey. You're welcome. Wow, I would like to know more. What makamita siko murume uyu kuti anzwe kuda kubva atengesa mota yake. Wow, I mean, tell me, makamuonepi? I mean, this guy has been stressing me for quite a long time now. I just love his persistence. He did not give up.